Let's stop Auxilia Mnangagwa from attending the Flare Summit. Demo, 17 June 2025, from 10 a.m. to 4 p.m. Sanapinda mashoko ari kuda panguva ino madevelopments ari kubva kuUnited Kingdom ari kuonekwa kunzi they are planning to demonstrate as a way to block the First Lady of Zimbabwe, Dr. Auxilia Mnangagwa, to attend the Flare Summit. Chiriko chavhundutsa vanhu choonekwa kunzi maZimbabweans ariko kuUK aiwa vanyasorodza kuti havasi kuda vakatojamuka ende havasi kutombofarira Auxilia Mnangagwa. Sanapinda mashoko abuda panguva ino kuti subscribe or like on the bell kuti ipinda panapa paendo X yamuri kuona posta maposters yamuri kuona ari kunzi fix the youth system, Zimbabwe's lives matter, she is answerable to lack of democracy, lack of transparency and human rights violations in Zimbabwe, your voice matter, machiti stop at abductions, corruption, arbitrary arrest, maternal deaths. Panapa vanobuda kunyora chiti as the Flare Summit nears, we still stand to raise our voices. Auxilia Mnangagwa doesn't represent women, from the young girls to the elderly women. Her conscience is dead as a mother and wife. She is not remorseful to any circumstances the women and children are facing. Thomas Kwambranyiko panapa nana nomukosi dove vanobvaendera mberi vachiposta that flyer ramuri kuona riri kunzi let's stop Auxilia Mnangagwa from attending the Flare Summit, vachiti aiwa hapana zvaanorepresenta nekuti hambomiriri the welfare yevana asikana kubva kune vechidiki diki vachiri even vasati vazvarwa chaimo vachiri mumimba dzanamai vavo up to kune vakwegura chimbere zvadzo. Zvinokuva kunzi aiwa panguva ino vari kuti she is answerable for everything zvavataura zvakaita sema-human rights violations, abductions, torture, maternal deaths and the likes. Panguva ino vachiti aiwa let us demonstrate, vachiti aiwa from 10 a.m. up to 4 p.m. 17 June aiwa United Kingdom vanoisa nelocation yacho yamuri kuona iyo yakanzi the Leonardo Royal Hotel 814 Copasio. Ndo zviri zvachitauka panguva ino vanoisa nemacontact details. Vamweni vari kutoka kunzi aiwa these guys vari kuUK havasi kuita zvekutamba. Ibvotidze mafungiro enyu kudi pamusoro pechitiko ichi. Nakomeseki chemeto mafungiro enyu. Subscribe or like, click on the bell icon.